Kweduno mabuja mamukachere tauya nadzodzo mamukodza nyasi zuwa rochi 10 mwedzi uno wakurume. Makore akwana 50 kubva papfa Herbert Wilshire Hamandishe Chitepo. Ipapa pakaita kunyangariwa nozulo uno Blessed Geza akatumira masoko masvinu, masoko makukutu, masoko akaita kuti vanhu wati kandanga richiripo. Manduwe Blessed Geza agobudika muvhidhiyo achireketa kuti wamunangarwa vari kuita zvokuita kunyadzisa chaiko mubiro vari kuita munyika uri hwacho huri kuitika. Agoreketa kuti katireke kugosiya zvakadandi mhanduwe nekuti paribe chizvinu. Ipapa tiri kutofara kuti akabva areketa akati zvandakakunyepai paye kuti ndichakupai kuti ngatichipindei mugwagwa ndo zvatakiita. Zuwa rokupedzisira romwedzi uno kwai ndiro zuwa rati kuti wanhu wese kariitei karikiriki kupinda mugwagwa kuti timise huori huri kuitika munyika medu. Rekai tigoona kuti zvichapera sei, nokuti paribe ari kuziva kuti Blessed Gezayu ari papi, ari kuitei, anani. Chakatonakidza wamwe kuti Blessed Geza agotoburika akapfekera mbasha dzomasoja. Manduwe aidihwi kwete masoja emunyika medu asi idzo dzinopfekewa nomasoja. Rekai tigoramba takaringa hedu kuti zvinopera sei, zvinoenda nokupi. Tinenge tichikunyepai izvezvi kureketa kuno mune imwe nyaya wiki nerechivhayo heno kuti zvikutekaira sei, heno kuti kuroora kwache kusvinu chere kana kuti kwakatiita kutukiwa, nokutoti mari iri kunzi yakabuyiwa iri kutsvakiwa nemapurisa kuti mbanani wakaiba wanhu vari kunzi wakasvika 20 wakaenda kupurazi roalpha omega wakagoba mari yacho. Unobva waita kuona kuti paribe chizvinu. Ipapa agotoreketa kuti aiwa iye aribe chaareketa asi mapurisa agototi wakomana tibatsirewo kuti titsvake kuti mbani akaba mariyo. Asi wanhu padande mutande wamwe wagotoreketa kuti ndo anonzi nowafana uchidiki marikavharika. Aidihwi. Rekai tirambe zvedu takaringa. Wamwe wagototi aiwa muchaona mukwasha achibenhutsa mari yatezvara zvakanaka achiwapa imwe dhabhuru. Ipapa mapurisa ari kutadza kureketa kuti sei waribe kana kubvunza kuti ko sei makachengeta makutukutu omari akadai mumba. Apa purazi racho iroro Alpha Omega ndiro purazi raMugabe. Mhandiwe unobva waita kuona kuti zviri pano chimwe chinhu chakaita kunyangariwa. Rekai tirambe zvedu tichiparinga, tinenge tichikunyepai kuti zvikutekaira sei. Hofisi yamunangarwa yaita pokare zvairi kuita zviya zvokuti kwaiti kusimbisa basa homaovheti. Ipapa wagototereketa wakati maovheti kubhinga taapa mabhasikoro 115 115 pachirungu, asi wanhu wakaburika mumapikicha wakaita kuita kuratidza kutsvomwa. Mhandiwe paribe ari kufara, paribe kana mubodzi airatidza kuti ndiri kufarira kupuwa mabhasikoro. Nokuti bhasikoro rinounza bachokudya mhandiwe mumusha, kana nzara yaruma inotoruma nyange unaro bhasikororo. Rekai tirambe zvedu takaringa. Wari kuti wari kutsvaka rutsigiro hwokuita zvokupinda mudare reparamende kuGrenview yodzasi, Grenview South pachirungu, wakutanda ipapa kuita zvokutsvaka rutsigiro. Sarudzo dzacho dziri kuuya zuwa rochi12 mumwedzi uri kuteera iyo. CCC iribe kuisa kana munhu, MDC yamonzora iribe kuisa kana munhu. Obva wasaya kuti ko chino chii chaiitika ipapa. Rekai tirambe tichiringa kuti wachapera sei, wanenge wachiita sei. Tinenge tichikunyepai. Kuna kadzitape akagwarashiwa akapondiwa zviri kutovhundutsa kupera kusondopa apa. Mhandiwe pakaita kunyangariwa. Akapondiwa kadzitape iyu wari kufungidzira wari kuti peno akapondiwa iko kumarondera nonyaya yekuti ari ndiye umwe wanhu wari kuburitsa zvinhu zviri kuitika zvoma PhD yokubiridzira zviya. Pakaita kunyangariwa. Mweya wache ngauzorore murugare. Mapurisa akati tiri kutsvaka kuti chii chakamboitika. Tinenge tichikunyepai. Wakaringa zvomutumbi wache wagoti paakapondiwapo akandopondiwa iye zvaanga nazvo, mafoni, zvese zvimwe zvese paribe kana chibodzi chakatoriwa.
ya idi zvakaita kuoma chaiko. Hurumende tiri kufara kuti yagotoburika ikati hwendo hunota nhadzira zvinhu zvanga zviri kunzi nana mukoti pachipataracho paGomo ngazvinhadzirisiwe, kusanganisira ichi chitakura vanhu chinokwira nokudzika. Tikati kam kunoma makamirirei kuti zvitande zvasvika pazvasvika ipapo kuti vanhu vatandi waita zvokuratidzira kuti muzokona kuziva kuti tofanira kunhadzirisa zvinhu kuti zviite zvakanaka vanhu vakone kusenza tusvinhu. Idi hwi unobva waita kuzisaya idi, asi tiri kuramba tichitenda kuti zvakanhadziwa izvozvo. Kuno mupurisa anonzi Nomo Muradzikwa nemakore 30 ari kunzi apinde mudare nonyaya yekuti ndiye ari kunzi akaponda akasandira howe nopfuti. Mhandiwe pakaita kunyangariwa ipapo unoita kusaya kuti chii chaizvo chakanyatsa kuitika, nokutoti mapurisa agotanda achireketa kuti kwai aiwaba munhu uyuyu akapfa wari kuteera mbavha, wapedza wakati aiwaba akabayiwa nomubiyache, wapedza wakati izvezvi tiri kuziva kuti chii chakaitika, waakuendesa uyu kudare. Kuno chaizvo chaizvo zvakaitika ndochipi mhandiwe, nokutoti panenge panochanja chopfena apa nokuti chii chaiitika, nokutoti agobayiwa sei nomubiyache iye achisenza nowadzimai basi, chikwata chawo ndochowadzimai. Heno mhandiwe munondozvionera mega kuti pano zviri kuitika ipapo ticharamba zvedu takaringa tichindori kubulawayoko kwai wagare wokuchabarara wakutoita kushamwa mhandiwe kupfa kana kuhwara nokumwa mvura, nokutoti mvura iyo kwai yaanomunhuwi mhandiwe wokuita kunyadzisa kunyangadza chaiko. Heno kuti zviri kuitika regai tigoona kuti zvinopera sei noicho chirwere chomanyoka chakatekeshera kudare ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi. Wofidelity wagotiwo wakutoburitsa basa romatenda rokuti kuwakiwe nzvimbo dzinotengiwa goridhe dzakatenderera nyika yese. Regai tigoona mhandiwe kuti richapuwani basa iroro, tinenge tichikunyepai zvedu. Kambani yeFastJet yagotiyo kubva masondo 3 ari kuteera wanenge wakiita zvokuenda kubva kuHarare wachienda kuLusaka, tikuti makorokoto wayaoneka achienda 3 pamwedzi apa pasondo, tikati zvisvinu dai zvaramba zvakadando. Apa wafana wobhora wako kuDurban, aiwa wari kuita basa rokufundzira ipapo wachifundisana kuti woita banha sei bhoraro. Regai tigoona kuti zvichaita kuti wahwine chere zuva ramangwana pawari kutamba noBenin. Tinenge tichikunyepai kuti mbanani wanenge wazoisiwa muchikwata chacho zvakazara. Apa tikaringa dziri kuitika pasi rese kureketa kuno South Africa iri kuhwadziwa nokuti Donald Trump agotoreketa akati ndino zvinhu zvanoda kuti muite muchinje kana muda kuti tibenhuke tiite ukama husvinu. Mhandiwe wakandobvuma chibodzi ipapo wanyura nokuti Satani anonzi Satani ndomboita zvaanoda kuti andirekere, anokurekera ba. Regai tione hedu kuti zvichapera sei, tinenge tichikunyepai. Ipapa pokare kwai hurumende yeSouth Africa yakusaya kuziva kuti yoita sei wanhu wakatowaendesa kumatarotsi mhosva nokuti wari kurambira wanhu mavhiza zviribe kana kuziva kuti sei wari kuramba. Wari kundorambira wanhu wazhinji kuna wanhu waakuita zvokuenda kumatare wachinojiwa futi hurumende yacho kuti wabva wamanikidziwa nematare kuti wape wanhu mavhiza. Mhandiwe paita kunyangara. Regai tirambe zvedu takaringa kuti wachaperera papi, wanenge wachiita sei. Mapurisa akasunga mumwe munhu ane makore 40 nozuro muSouth Africa achinzi kwai akabatiwa nomari yenge iri pasi pomubhedha, imwe yenge iri pai iribe kuisiwa kubhengi inoita milioni ribodzi nomazana mairi ozviuru omarandi 1.2 million rands pachirungu. Heno kuti kana zvikadari ipapa weparapara mutungamiriri wenyika anozoita sei nokuparapara ekagiita. Regai tigoona kuti zvichapera sei. Namibia yaburitsa mari itsva iriyo madhora 60 okuNamibia iriyo yousu waiye nyakupfayu Hage Geingob. Aiwa tikuti makorokoto wabi edu. KuDRC M23 yagoti aiwa tichada ba zvokureketa nowabi edu wari kunzi tirekete nawo nokutoti EU waisa zvirango zvopfumi pokare kuwakuru wedu. Tikuzvidaba izvozvo dai zvamisiwa ukuwo
Joseph Kabila agototi aiwa SADC yakakona kuburitsa masoja kubva kuDRC kwairi kuita. Zvinhu zvichanakira DRC heno mhandiwe tikai tirambe zvedu takaringa. Toona kuti Trump agoita kunakidza vanhu achireketa iye padande mutande Twitter akati Ashley Biden naiye Hunter Biden kwaita tawabisira vanovachengetedza wanga wachibhadha vanhu hurumende kubva izvezvi chipoliposhwo pano pachiri bekana mubodzi ari kufanira kunge ainawo. Hai dita yawe rekai tirape zvedu takaringa kuti zvinoperera papi, asi yei pakaita kunyangariwa tinenge takandoringa hedu kwazvinoperera. Tiri papoka mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe Onau.